Ndakapedza wakapinda mumba saka imba yavo ndofunga ine dhoo akashamara ndofunga ndakatarisa pandakatarisa wakabva wagara semagariro andakaita vari mumba mavo mino saka inini ndakashanda mashando kundotarisa ndokutarisa amai vacho amai avo nemagariro avo akaita ipa ndakabva ndavachiwawo kudaro ndabva ndavabvunzawo kuti mune makaroorwa here wakati nini handinata sei handina kuroorwa ndomaitirira ndikaita kuti ndona amai zvadaro ndabva ndavabvunza kuti ndinonzwa kuti munana banguro wenyu vanogara kunekisa hameno kuti shuwa here munana banguro wenyu zvakanzi shuwa nabanguro wangu ndinawo asi murume wangu nina ari kujeri haana kundiroora hakana kana chaakabvisa kana tsvagirei kuno kumba kwani kumba kwedu makatongofanana kana mimatondikawo mune makatofanana nemumakoza kana chaakabvisa. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. ndakakwanisa kubuda kumba kwabanguro wacho ndakatogadzirira ipapo mukadzi wacho mudiki nemukadzi mukuru ndakaisa panext pavo ndabva ndavagadzirira ndaro ndichienda kundipa amai avo amai avo ndazozvikurisa zvakatomhondirangidza musasvike papi musasvike kwangu kuenda ndabva nangovaona sevavandiyedza mbakavo ndabva ndaenda kumba kwavo badi ipapo pandindiri foni yangu ndoti mufasa kuchenja kuti wabvatora foni yavo vatora foni yavo vauya nayo safana ndaikumura ndaisa uchaji ndakapedza wakapinda mumba saka imba yavo ndofunga ine dhoo akashamara ndofunga ndakatarisa pandakatarisa wakabva wagara semagariro andakaita vari mumba mavo mino saka inini ndakashanda mashando kundotarisa ndokutarisa amai vacho amai avo nemagariro avo akaita ipa ndakabva ndavachiwawo kudaro ndabva ndavabvunzawo kuti mune makaroorwa here wakati nini handinata sei handina kuroorwa ndomaitirira ndikaita kuti ndona amai zvadaro ndabva ndavabvunza kuti ndinonzwa kuti munana banguro wenyu vanogara kunekisa hameno kuti shuwa here munana banguro wenyu zvakanzi shuwa nabanguro wangu ndinawo asi murume wangu nina ari kujeri haana kundiroora hakana kana chaakabvisa kana tsvagirei kuno kumba kwani kumba kwedu makatongofanana kana mimatondikawo mune makatofanana nemumakoza kana chaakabvisa kana muchiramba pasina umboro ndinoenda kuharare kuna hanzvadzi yangu yakasara inenini indaramba kuti ndoda umboro kuti ndinyatso kunzwisisa wabva waenda kuharare kuna hanzvadzi yangu vasvika kuharare kuna hanzvadzi yavo wabva wandifonera inini ndabva ndaramba kutaura nehanzvadzi yavo vakafona kuna hanzvadzi vati tifonere taura nehanzvadzi yangu ndasvika kuenda indabva ndaramba kana ndichikwanisa kutaura nehanzvadzi yenyu kozi nasa ndakuzikana kupi kumba kwenyu zvishwa handina kukwanisa kutaura navo vakabva vatodzoka nekukasika ndaramba kutaura nehanzvadzi yavo wadzoka feedback wabvamboita mazuva wachiti tinini asi mukutinyepera chete kugara nini vakaya kumba kwachindinetsa ndofunga 3 times ndichiramba ndichikunzwa kuti mumunu wavo
ndichiramba chandokwanisa kumatsogana avo karamba kandiita pressure nenyinyi chete saka ndakazvakapererwa paipani mwe zuva rechifuracho ndopanakanguti ndiyeno zvaitika zvaita sei zvaitika ndopanaibikira wachisvika omuyadhimanzi ndo zvakaitika kuti izwana navo mwana ya mukadzi kuti mudenga ndiri kutaura kuti muone ndakamuita ndiri achikuti isusu iwe mukadzi akakutaura ndinechi nemurume wangu iwewe waisafanirwa kuzotsvaga mumbowo wakazara waifanira kutsvaga kune vamwe vanhu but iwe ukaramba uchidzokera kune munhu akuudza kuti ndine murume yaimbakanaaagosvika chokwadi waifanira kuchiwana kubva kuvanhu vasiri mukadzi uyu nokuti anga akuudza kudaro ndinechi ndine murume uziva here kuti kana wakadaro nechikomba ndakadaro nechikomba saka yaikwana kuzoti uchikomba because iwewe ufone wagadzira kubva kumukadzi ine izvozvo ndokwautakati ngamunigarira chichiya aiwa kuti ndiwachioiwakoandati ndiwagadzira foni kumba kumukadzi here ndobva wati vakazopinda mukicheni mumba make muye muye aiwa nyanapinda ndati akupinda wakori panzeka asi ndopaukaratidzwa ndopaukaratidzwa here uri panze ndopaukaratidzwa ukabva watedza kuzvibata handiitwa kati aiwa zototi zvapera iwe uchikomba chomukadzipamba peshi kuti mukadzi akakuudza kuti ndine murume wangu zvokuti akabvisa kana kuti haana kubvisa asi akakuudza kuti ndine murume wangu ndochokwadi ipapakandizapazondinesa nyika iyo wakazvamba kandipa puresha aiwa somunhu wanga akatora nguva refu asina murume anenge akutsvaga mapurani okuti anga achifadze sei zvo wadi kumubvunza kuti makapanana shirini nemurume wangu ipapo pakandiremera pakati ndinadhadzi yangu kuti vanhu kana vachirambana vanopanana shiri ipapo anotaura kuti utaenda kuna adhadzi yavo wewe wakatadza uyo aida kuti pamwe daisonhasitsana vari muno vachikununura but ezvino zvakanari kukununura atiwakristu uyo anga akugonera because anga akuti utsvage witness yaunozoti kana pakaita mhosva mangwana waiwana munhu kudase abatsira zvino nhasi hapana nechikomba chienda unosaina uchimirira judgment yako asi mombe 4 chetedzo ndosaina niise mombe 5 the fact of life is mukadzi womunhu mukadzi womunhu akaburiswa here kumuzviti asi anokuya mani ndakamona mbaba pake madzimai ayo nini wakatomudza kuti handinamborongorwa dai vanhu we munhu akaya kwauri akati muri pakati pokupfimba nati wakuti mukadzi murume wangu ari kujeri zvinomuudza here kuti wakarambana pacho paita kuti waitaura pamba pani inini ndataura ishe kuti ndinofana foni papawa ainozve pamuchapa chopanga pari pamuchapa weida akuramba uchipamudzira anojairira kuti niise mombe yake 1 mugaka waino musa 25 kuti andikosisa dziri 4 enda ise dziri 4 hazvichinje hauna kurarana hero wararana ikangani akaverekeke mamanzi mangani mamanzi mangani funga 3 months sauri chii uchikomba kale murume wako kuenda uri chii uri uchikomba kale murume wako awanga 9 months wakwati chii apa inini kuti ndingati ndichikomba ndozvipi zviri uri murume uchikomba uri chii aipapo ndatadza papindura ichi ndatadza zoti mukadzi weko ndofunga kuti ndimwana wenini ndakubvunza kana kuti gara nemunhu uchirara naye everyday ozoziva kuti ane murume achikubikira ozoziva kuti ane murume uri chii ndinenge ndichikomba mombe dzapa ndakabhadhara za 25 momba 3 months ndokutanga kubhadhara iyo musa 25 toida mombe imwe chete mune chinoda kutaura mai kutaura
vakati havandiwani ndinotiza saka chivindi chakadai handinotiza vandiwandiwani amai murume ndokazopedzisana ndochengetedzei akati ndinotiza saka anoti akandiona kanoda kuti chichidzira kuti iwe mwari akukomborere chichidzidzira saka mabaka chanenda wano ndiyeni kuti anoda kudura ndikomo wati kuti pane kandichizoita pavo vasavuka varimo vasavuka vaitambura dati kana kwatotiza vasavuka vachiane unemusha wako iwe ndakatoita kutenga stendi vatenga lokuchengeta usi wavo amai ndakazana namako amai baba vamugara vepanje ndevemuzukuru mwana wasekura chokwadi ndochipapa amai mushando wani wamugara ndevemuzukuru parinachii isai kuti rekodi ngaise chitupa chake kushinga kunyika chete timunyoza mati timunyoza baba kwanje ndikunyora chakuterera kuti saka munoti papa panikumbirawo ichi waikumbire apanekumbira kuti ndinoto ndiwana mari yacho kana sina chitupa chemonokoma chitupa chako pachiunondisendete pakaoma manje undirakidza kuti unonyepa namba saka ndinekumbira zvangu ndine chitupa nebhedzi dzestori imwe saka maigona ndibatirawo bhedzi shandisa bhedzi boze iwawo ende bhedzi murume anonyepa yeye iyochi ndoramwewo sachiplastic aisada kubata kuti uinge totanga takonfirmana sabo tozokupa wazvizwa adautiza isuka wene nhasi takunza kuda kuma nhasi mama iwe chengeta mukadzi svika mukoma wako munyin'a auya handizvo paanofamba muchengetedzi akataka kudaro kumbiro regero nababa fugamai chengetai vana handizvo sumukai uamai chengetedzwai dzimai mumba wenyu arikova tisawanzi nabako chengetedza murume mamba alichengetedza chi zapere